Ini ndiri mudzimai ane makore 52 ekuberekwa. Ndakashayikirwawo nemurume wangu vana vangu vachiri vadiki. Ndakayarutsawo vana vangu tiri ndega. Iko zvino mukuru wacho ari kumhiri kwemakungwa. Secret yangu iri pakufa kwakaita murume wangu. Murume wangu kubva day 1 in marriage akaita sekunge ava kurasika njere, but izvi zvakaitika mushure mekunge vatadza kuwirirana neimwe shamwari yake. Pane midziyo yavainge vatengeserana. Murume wangu aiva nesecond hand furniture shop muHarare umu. Saka sahwira wake akauya nebhaya achizodawo yakewo yebasa, asi murume wangu akabva aita udyire ndokumunyima. Saka murume wangu akabva aenderwa kuMozambique naSahwira. Then Sahwira uyu akazongouya pamba akati anoda mari yake. Murume wangu ndokuramba, uye akati mushonga haubati pasina chironda. Kana iwe usina kundipa chironda, ngausabata. Akabva abuda gedhe akaenda. Kubva that day murume wangu aingotaura kuti musi wakati ndinofa, uye ndinofa nekunyura mumvura. Saka pamba tine swimming pool, saka ndanzwa mashoko aya ndakabva ndadraina pool iya. But kwakaita mazuva kuchinaya, mupool mukaita mvura, but yaiva iri shoma. Murume wangu akangobuda achiti anoenda kubasa. Haana kudzoka mangwana makuseni. After ndafonera vana bamukuru ndipo paakaonekwa akanyura mupool, akatarisa pasi. But chinondinetsa ndechekuti mvura iyi yaiva mupool. It was only to the level yemabvi, but murume wangu akatonyura. Up until today my children havatozivi kuti ndiwo Mafiro akaita baba vavo. Ndakangokura ndichivati baba vakaita accident nemota vakafira passport.